haigoni kurarama outside water, mvura. Zvimwe chete nemunhu haagoni kurarama asiri muna Mwari. Munhu haagoni kurarama asiri muna Mwari. Rega ndidzike zvakare. Hove ikabuda mumvura haife, inozofa. Saka zvinogona kuita kuti kune vari kurarama vasiri muna Mwari, but kwazvakananga vanokuziva kana kuti unokuziva. Hove ikabuda mumvura haife, inozofa. Saka time yaunoisvikira ichangobuda mumvura inenge ichirarama outside the real system, but ichitofema ichitoshetuka. So zvekuti ukatoiudza kuti uri kufa inogona kukurambira nokuti haisati yafa. So a man can live outside God, but not for a long time. It's high time a man must come back to God. So Adam Mukereke is now fallen, but Adon Akudaro is still hiding. How can you hide? Iyo chiziva kuti watodona kubva munyasha. Nokuti Bible not adya akazviona kuti haana kupfeka. Unoziva here kuti Mwari vaiziva kuti Adamu haana kupfeka even asati adya. Mwari vasika Adamu asina kupfeka vaitozviziva kuti haana kupfeka. But Adamu zvakamutorerawo nguva kuti azive kuti haana kupfeka. Chikatova chishamiso. Zvokuburitsirawo pachena kuti zvinoshamisa vanhu dzimwe nguva kuna Mwari hazvishamisi. Adamu achitovhunduka kuti handina hembe, ndozvaitova zvinyowani kwaari. Kuna Mwari mugariro vaizviziva kuti ndozvaari. So this man ati ndanzwa izwi renyu ndikadhicidawo kuti beta ndimbonzvenga. Handiziva ari kunzvenga kutaura kwaMwari, but ndoda kuti ndimboronda kuti chinozopa munhu kunzvenga chii kana iye akasikwa naMwari. Ukaverenga nyaya inoti angadya muchero, shoko rabva nokuti Mwari vachiuya vakati wadya here, ndiani akutaurira kuti hauna kupfeka. Kureva kuti ukaona munhu akunzvenga shoko rinobatsira ane rimwe risingabatsire raakufamba nako. Adamu ari kubvunzwa wadya here, ndiani akutaurira kuti hauna kupfeka. Saka ukaona munhu akuhwanda Mwari, akutiza zvinobatsira, ane shoko raanorarama naro risingabatsiri rinomudzidzisa kuhwanda. Shoko rauya mulaifi yaAdamu rekuti chidya muti uyu ndokubva adya, kwakuona asina kupfeka. Shoko rinokonzera kuti ave naked, iroro ndo raakurarama mari, zvekuti pakauya anomupfekedza haawani. Mwari vari kuita munhu wekutsvakurudza, kutsvaka iye ari pataiti. Adamu munhu ane chichemo, but munhu akawanda. You begin to wonder kuti kuna atori pataiti asingadi Mwari wacho. Kuna ane zvake zvisiri kuita asingatombodawo Mwari wacho. Adamu ari kutoziva kuti I am naked, zvinhu zvangu hazvina kumira mushe. But how can you hide iwe uri naked? Kureva kuti maari maane rimwe shoko rinomukonzera kuhwanda zvake zvisingafambi. Ariko asiri kunamata ane zvisiri kufamba ariko. Kureva kuti ane shoko riri kuraramawo maari, rakaiswa maari, rinokonzera kuti apotsane nezvinochinja upenyu hwake. But Mwari ngavakudzwe nekuda kwenyasha dzawo, nokuti God came down to look for a man in hiding. Mwari vaigona kusiyana naye kuti kana wakuhwanda chitamba yako kuseni, but Mwari vakatoti mira ubude iko tidilete. Mwari vakasvika pakumupfekedza. Wakaipa amuparidzira shoko akaita sezvarinoreva, akadya akava naked. Mwari vakauya neshoko vakamupfekedza hembe. Kureva kuti kune wakaipa kune shoko rekuti ukariteerera unoita naked. Kuna Mwari kune shoko rekuti ukaramba uri maari anokupfekedza. Choice iri kumunhu. Zvapachena kuti kusanamata kuzvimaka
nokuti chinangwa chekunamata, donzvo rekunamata, rekurumbidza akakusika, nyaya yacho kwainoperera kupfekedzwa kwemunhu. Munhu akabuda mukuhwanda akateerera Mwari, pese pakashama Mwari vanopfekedza. Mwari rudo. Vakasiya denga ravo vakauya mugadheni vachitsvaga munhu. Munhu ari kutsvagwa zvinhu zvake hazvisi kufamba. Ane zvaadya, naked. Munhu ari kutsvagwa neshoko raMwari. Ane dzaakatamba zvekutoti ari kutotsvagwawo izvezvi nepolisi. But kune nyashawo futi dziri kumutsvaga. Adhamu ari mukuhwanda, Mwari vakauya vakamutsvaga. Unoziva here kuti Mwari vaigona kusika umwe munhu semasikiro avakaita Adhamu. But Mwari ndiMwari vane rudo vane nyasha. Vakati regai ndimbovavarira chiri kundihwanda ichi, ndisati ndakumuratidza ndogona kusika vanhu. Unoziva here kuti Mwari vachiri kugona kusika vamwe vanhu panzvimbo yako kana panzvimbo yangu, zvekuti shoko ravo kuti rambe richivavarirwa mulaifi yedu dzitori nyasha idzodzo, nokuti simba racho vanaro rekusika vamwe vanhu. So Mwari asika Adhamu iproof yekuti anogona kusika umwe Adhamu. But sei achivavarira kutsvaga Adhamu ari kuhwanda, iye achigona kusika mumwe pachena. Zvoburitsawo pachena kuti you cannot hide from the grace of God. Nyasha dzaMwari dziri kutsvaga vanhu every day. Saka uchiona shoko richiparidzwa pese pese, ishoko ndiye Mwari wacho. Bhaibheri apa rati ndanzwa izwi renyu richifamba mugadheni ndikahwanda. Chaari kuti izwi ndiMwari. That's why Jonah achiti in the beginning was the word. Ndoba akazvitora ipapa, akanzwa Adhamu achidaro kuti ndanzwa izwi renyu richifamba. How can a word walk? It shows the word was God is the word. Ndanzwa izwi renyu richifamba, ndikati kuhwanda kuri nani. Ndikandidzoke kumashure mushana. Adhamu ane partner yaainayo mugadheni. Eve yaamuudza kuti ngatidye ndokubva wacho. Saka ari ndaifungidzira kuti maybe Eve munhu asina kuudzwa. Of course, hapana pakanyorwa zvinotaridza kuti Mwari vakataura naEve kuti musadye. Muti uyu wakanzi usadyiwe even Eve wacho asati asikwa. Muchina Adhamu mugadheni. To the men, Mwari vakataura nemurume. Saka Adam, as a priest of the house, as a father of the house, he was supposed to tell vana kana mudzimai kuti nokuti even dai vakabereka vana vachiri kugara mugadheni, baba ndo vanga vamufundisi wemba yavo kupota vachiparidzira vana zvakataura Mwari kuti Mwari vakati muti uyu haudyiwe. So I believe Adam akaudza mukadzi wake. Chinondipa kubhilivha izvozvo chii? Let me help you on this one. If anga akataurirwa naAdhamu nyaya yemuti, nokuti dai anga asina kubvira ataurirwa, pane musi waaitozoudya zvemistake zvisina nyoko. Chakakonzera Eve kusaita era yekumbodya muti usingatenderwe isaini yekuti knowledge yacho yanga yamo. Sei Eve asina umwe musi wakati rega ndimbotesta muti kureva kuti zvokwadi yaiziva kuti wakarambidzwa. Saka pakazouyawo pastor snake, rega ndimuti pastor in brackets, vakati attack yewakaipa. In our last times you were attacked from the pulpit, not from outside. Attack yekunamata mukore watakurarama. The devil knows ndikangobata mukuru wechechi ndauraya chechi kana ndauraya vanhu. Saka uchiona kune dzimwe chechi dzinoparidza against dzimwe. But the devil can manipulate a pulpit. Kana makaparidzwa mugarden shoko rekudya muchero usiriwo, imo muri mugarden
mugarden maingoparidzwa naMwari chete, kuda kuti mumba maJehovha mune vamwe vanoshumira futi. Kana Mwari ari aiparidza kumunhu kuti muti uyu usadya, sei nyoka yakuparidzawo kuti idya? Kuda kuti pulpit yaJehovha inogona kumukawo vamwe vashumiri vari against Jehovha iyeyo, but vachimira papulpit iyoyo. Apa panotoda meso emweya kuti ukure, kuti uzoti raakurohwa iri ndere Pastor Snake. Zvakutodawo maturity kana discerning spirit, mweya wekunzvera kuti iri raakushumirwa iri hongu mugarden, but havasi Pastor Snake ra. Noti rine poison mukati. I will help you to prove message kana yauya na Pastor Snake unoiziva sei kuti iri wrong. Nokuti nzwaka dangerous part pairi ndeyekuti nyoka inokuparidza outside garden yakarirovera imwe. Saka Satani haasi kuparidzira panze mukati. Saka nauri mwana mudiki unongochingoti zvemuchechi zvese zviri right, I want to warn you, nyoka inokuparidzira panze mukati. Mukati hakuna kumira musha, makudiwa vanhu vari kukura pamweya. Rega kuramba uri mwana mudiki, kura pamweya, ugone kunzvera, uzive kuti raakurohwa iri. Pulpit inofunga pane mweya wauya papulpit usiri wemazuva ese. Adamu aigona kuziva sei, kana kuti Eve aigona kuziva sei kuti message iri wrong nyangwe yaparidzwa mu right place? It's the part two of the message is a wrong voice in a right garden, a wrong word in a right place. How can you know? Shoko risiriro munzvimbo chairo, shoko risiriro mukereke. A wrong voice in a right garden. Unoziva sei kuti zvazvisi but church ndiyo. Let me show you. Nyoka iri kuti kumukadzi, mukadya munofanana naMwari. Mwari ndo zvaari kutya izvi kuti mukadya munofanana naye. Iro richimboti kumashure fungo yaMwari manje. Mwari vanoti, let us create men in our own likeness and image. That the mind of God, fungo yaMwari, yakafunga kugadzira munhu mu likeness na image. Saka iri raakushumirwa na Pastor Snake rekuti munhu akadya anofanana naMwari, rinopikisana nepfungwa yaMwari. Saka already harisiriro nyangwe rarohwa imomo, nokuti it's not connecting with the mind of God. Let me explain. Mumwe wenzaniso kuna anoshumira kudirira kuna nebasa rese toda kuenda kudenga, kuti uzive kuti harisiriro. Deuteronomy 8:18, I'm Jehovah God who give you power to make wealth. Aisiye kudenga iyoyo pano. Sa nyangwe pakamuka ushumiri papulpit akati dzimba hadzina basa, kwakanyorwa unzi muchagara dzimba dzamusina. Iro Bhaibheri racho kuda kuti ukaona anoparidza zvisingaenderi nepfungwa yaMwari but zvinonakidza munhu, nokuti nzwa nyoka pairi kuti mukadya munofanana naMwari. Neignorance unotodawo kufanana naakausiku, but neknowledge unofanira kunge waakuziva kuti takafanana. Saka chaipira nyoka inoparidza message inodiwa panguva yacho but iri wrong pamenzi yaMwari. For example, munhu anogona kusvika pane vanoti isu yedu chechi haidi mari, basa rekubirwa maru yedu haidi, pana anofanira kubvisa mari. Ino Bhaibheri ichiti Jesu akagara paibviswa. Jesu kwete akarambidza kubvisa, akatotendera neakafirwa kubvisa. Aya, Jesu akagara paiva nebhasiketi reofaringi, akaona shirikadzi ichibvisa, haana kuti amai mirai muri kubirwa makafirwa nemurume. Jesu akatoti ndokubvisa vheo. That's the mind of God. So unenge uchitambudzika hako usari nemushumira kuti usabvise,
izvozvo zvinonakidza iwewe haisi pfungwa yaMwari. Oh yes. Nyoka yakashumirawo mugadheni raJehovha. Mazuva ano dai watokura pamweya mumba maJehovha muri kushumirwa risiriro. Uchaziva sei kuti harisi? So nyoka nyoka iri kushumira mumunda maJehovha. Munoshumirwa naMwari mbune. Mwari ndiye muridzi wegadheni, akaisa munhu mugadheni akati muno ndini muvhangeri wako Adhamu, ndini ndichapota ndichikudza zvinodyiwa nezvisingadyiwe. But ndokubva kwamuka umwe ushumiri. Zvanzi wakaipa akapinda munyoka, nyoka ikatangawo kushumira. So maybe muna Eve naAdhamu vaiva neunderstanding yekuti Mwari, God can use anything or anyone to preach. Saka nyoka payakaya ichishumira vakafungidzira kuti zvina Mwari mukati, ndokuti Mwari pane pavakambotaura nedhongi chairo. Dhongi rakagarirwa nemuprofita rikatanga kutaura nemuprofita. So yekuti God can use an animal inoita. But apa manje kuti vachinzvera kuti mweya wapinda muna Pastor Snake hausi wemuridzi wegadheni, vaifanirwa kuona kuti sei shoko raakushumirwa nenyoka riri rekuti isusu manje tichikanganisa pamurwa watakapiwa naJehovha. Zonzi izvozvo zvinoita kuti tifanane naye. Let me help you on this one. Nyoka pairi kuparidza iri mugadheni, donzo rayo nderekuti munhu apesane naMwari. But message yacho ndeyekuti munofanana naMwari. Ndo pakaipira wrong message, ndo pakaipira inonzi heresi. Donzo reheresi nderekuti upotse denga. But kunakidza kwazvinoita ukazvinzwa so unyatsonzwa kuti ndosho. Nyoka ichishumira mugadheni haina kushumira kuti munobuda kana madya. Kana madya munofanana. That's a good message. But check results, they are not good. So, kana usati wamachiwa mukunamata, uchafarira good message, not God's message. At the end, you miss God. Mumagumo azvo uchaona usina Mwari. Nokuti ndakatinzwa mumunda maJehovha munogona kumuka ushumiri kana tsika yekunamata yekunzi kushandirana. Iyoyo haisi kun'anga kwaJehovha. But kuti uchinzvera kuti zvina Mwari here, you check from the mind of God. Nokuti nyoka pairi kushumira kuti mukadya munofanana naMwari yato wrong. Nokuti kumashuro Mwari vakati ngatisikei munhu nemufananidzo wedu, likeness neimage. Saka yekunzi mukadya munofanana i wrong message. It's not according to the mind of God. Munhu akatosikwa akafanana naMwari haana zvaachadya kuti afanane naMwari. Message iyoyo iri wrong. But ichinzwa manje inenge ine mabenefits anodiwa nemunhu, iyo iri wrong. Sati wanzwa munhu anongoti munongouya tokushandirai, imi hamunamati tonamata isusu, techingokukundisa iso. Unonyazonoti uku ndokurerutsa. Hazvina mbooma. Woita nyaya dzako kubasa wouya wokundiswa udzokera. Ipapo pachitotaurwa Mwari. Why? Nokuti vari mugadheni. Nyoka inakuya ichitaura kuti zvenyoka iyo yakauya ichoti asi Mwari vakati panotoiswa Mwari mukati pa. Haleluya, anotobuda. Ndakamboshandirwa ndoziva. Amen, haleluya. Anobuda. Akuzoda dziringirozi haudzipedzi. Nedza usingazivi unodzinzwa ipapo. But murume anonzi Jesu, nenyaya yekuti utendeuke iwewe, iyoyo nyaya haibatwe. Murume anonzi Jesu,
nekuti munhu atendeuka iyoyo haibatwe panongokunda munhu achirwa pasi. Why? Ushumiri hwamuka mugadheni unonakidza munhu but vanoguma kunze kwegadheni. Munhu akashayiwa shoko raMwari akasaziva pfungwa yaMwari ane mashoko achauta. That's why Jesu Matthew 16 achibvunza vadzidzi vanhu vanondiitani kureva kuti nyangwe muchiminzwa kwandiri mune tsika futi yekunzwawo futi kuvanhu muri kunzwa from both sides. Saka make sure kuti munorilaya nezvipi nokuti munonzwa kwese. Nyika dzimwe nguva unongosvikawo mukomi onzwa richiparidzwa haugone kumunyararidza unotozvinzwa chete. Saka zvakwauri iwewe uri kugamuchira kuti wakura zvakadii pamweya nokuti ungangotorwa nezvinokunakidza but zvisizvo zvaunofanirwa kurerwa nazvo. Shoko chairo raMwari rinoponesa. Dzese tinoomesa idzi yenda iomese tikangopinda 30 minutes tonwa zvedu. Ushumiri uri ikwewo unotowanawo vanhu. Why? Nokuti izvozvo kune vanhu zvidawo, kune vanotodawo zvevakadzi zvokuti kune akatomukawo inototi chero wavada pachitotaurwa Mwari chaiye Jehovha uchitora vaunoda ugadheni maJehovha. Chivi chese chine chechi yacho. Mumwe akazonda kundikana muarea dzekudai yadoctrine anowana vanhu vake. Ndakundikana pamadzimai but kuna matandoda ndakuvabvumira. Let me help you. Moses yokudza vanhu kuti kana mukadzi anetsa rambai. Saka vanhu vaiva right pakauya Jesu. Zikanzi Mozisi aititendera kuramba vakadzi. Imi munoti kudii? Zikanzi naJesu hazvina kunge zvakadaro pakutanga nokuti chabatanidzwa naJehovha hakuna munhu anopatsanura kusanganisira naProfet Moses. Munhu havapatsanura but Mose ndokubva arishumira kuvanhu manje. Ipapa ndo panonetsa kuti mwana wesangana azive kuti raakurohwa naMose harisi. Panonetsa vanosvika pakuchena musoro vatiramba vakadzi vari wrong. Why? Vari kukota Mose kwete Mwari. Pastor wakati iyo yekusanzwa Mwari ndopa wakaipira ipapo manje nokuti iye anokunzwira akasazonzwa akataura zvaafunga unokuwara. Mozisi akutendera vanhu kuramba vakadzi. Iyi ndokunamata kwako kurerukawo. Madhamu akakubowa fire uramba uri mudhikoni. Madhamu akakubowa fire uramba uri elder. Uramba uchinamata uchiramba vakadzi uchitovhura scripture zvinobvumirwa naMose. Jesu pacha zikanzi hazvina kudaro kubva pakutanga. Chabatanidzwa naJehovha hakuna unopatsanura. Kureva kuti uri kuona Jesu ari kubata the mind of God. Kureva kuti apa Mose haana kushumira the mind of God, akashumira according to his own serving. Mose aona kuoma kwemwoyo yenyu. Inonzi research iyoyo. Not researching the mind of God but researching from the people. Kuti saka ushumiri hwakuresearcha muvanhu uriko kuti vanhu vanenge hari zvekunamata namata. Ndopota ndichirara pasowe ndichinamata inini ndichivakundisa. Research inenge yakaitwa iyi kuti vanhu vafarire kunamata vanoda kuyambutswa chete mabreakthrough. Saka ndaakumutsa ministry yekuti come and take your breakthrough. Haushaye vanhu nokuti zvakareruka izvozvo. Kundoswera nchitadza ndoita ndoya ndichikundiswa izvi ndo zvakareruka manje. But mugumo wazvo vanhu vanoendepi kana vasingatye Mwari? Adamu wadya waguta but unoramba uri mugadheni here? Kwete. Saka ina handidi kuguta ndobuda. Zviri nani kutomborara nayo ndoramba ndirimo. Let me tell you something. Adamu akasadya muti uyu
is not going to stop. Why? Haana kudya out of hunger. Adam akasadya muti uyu haafe. Nokuti in fact chinotouraya kudya. Let me help you. Adam akanzi ukadya muti uyu unofa. Kureva kuti rufu rwanga ruri mumuti. Nzara yanga isingauraye mazuva iwayo. Chauraya muti. Saka wakaipa akaparidza rufu nenzira yakanaka zvekuti munhu akafunga kufa. Ausatombona kana advert ifo kana idoro. Havataure kuora kwemunhu mapapu kana kutsikwa kwemunhu adhakwa. Inonzi the big five ichinwa Bolingers. Kuti uzoronda kuti the big five yakasvika kumba iri 4 hauzozviziva. Kana iri Everest vanoti inotonhorera. Ichizodi yapedza kutonhorera havatauri. Vanoura mapapu emunhu. They advertise death in a nice way. Shoko rakaparidzwa mugarden rakafadza munhu zvekuti munhu akadya rufu. Iye atoudzwa naMwari ukanzwa ukadya muti uyu unofa. Kuna akarishumira iro remuti iwo ukadyiwa. Baba, munhu ari muzvivi zvinomuuraya. Madvert yezvivi izvozvo anofadza ari kuona. Indaimbonwa. Usamweya wacho ukakubata uriko. Ukaona nzenza dziriko so. Unoanzwa kuti apa ndaruza. Unounzwa kuruza. Kuti ndikasatora uyu ndaruza. Kwete ndarwara ndaruza. Bati wamutora wawina. Wakurwara ndobona uzona ndakaruza. Saka shoko rinoparidzwa mugarden kuti munhu abude mugarden arimbofara akataura kuti mukadya munobuda. Mharidzo isiriyo heresi haimbofa yakaparidza sekunge iheresi. Panotoda kukura pamweya. Rinoparidzwa ronozonzwa kuti aya ndo mapasta. Haomese. Rinokurerukira rinokufadza rinozonzwa kuti idzi ndo church manje. 30 minutes kakaka donwa. Uye tunotapa ndo kunamata. Mwari achitaurwa pavanhu vachanonwa manje manje ipapa. Mwari achitotaurwa nezvo mavhesa kune kutone bhaibheri richivhurwa so. Vachizoziva kuti ikapedza tono. Ovhura manje Pauro ane revelation oti vari mukati mekudhakwa havangapinde muumambo hwashe. Oti aizvo. Iko sei ichirerutsa kunwa haisi kurerutsa iri kurasa vanhu. Nyoka inobvira yataura kuti mukadya muti uyu munobuda mugarden. Zvanzi mukadya munofanana naye. Yatopera message. A nice one baba. Fanana nemuridzi wegarden. Ufanana nemuridzi wekambani. Kunzungaramba uchiba unoita yako komu. Uri conduct unyazona ndo message. Nini ndamudhara. Ani ndopfungwa yacho mawira unoita mulife yemunhu. Kuti bhazi rauri kudhiraivha ukapota uchiba unoita rako unofanana nemuridzi waro. Ipapa jera haudzwe, kubatwa haudzwe, unenge uchiona picture yako une dumbu rako. Hembe dzekaka hauratidzwe. Masutu chete. It's the wrong message in your life.
shoko risiriro. Ringe ringango kunakidza rikakufadza ukatsekwa mariri. But I've come to warn you to tell you, when the devil attacks you, auya achiti ndini Satan, ndoda kuti zvako zvisaite. Anotouya achitoti ndopfungwa yaMwari. Mwari ndozvaakataura here kuti mukadya muti kuti Mwari anotanga ari kukotwa newakaipa. Zvinotoiswa God mukati nokuti vanhu ndevagodhi. Saka nyoka kana yakutaura inoti ndozvakataura Mwari here kuti mukati kuti wakaipa anototora kwaMwari kwacho oisa Mwari munyaya yacho kuti munhu ashaye Mwari iye. Vazhinji they accept neheresi, but pachitovhurwa kaipa. Why? They are not mature. Iwe zvaiva nyore kuti vangoziva kuti message inotaurwa napastor Sineka hisi zvazviri izi nokuti zvanzi mukadya muti uyu munofanana naMwari. Iwe chidzokera kumashure kwenyaya munhu achisikwa haana kufanana naMwari here. Mwari vari kuti let us create men in our own image and likeness. Kureva kuti according to the mind of God man looks like God. But paakuya mushumiri anoti mukangoita izvi maakufanana naye, ipapa ndopaifanirwa kumira muweti oti ingawani zvakanyorwa zvichinzi takasikwa nemufananidzo wake. Kuti Adhamu anga asingagone kumira mushoko, Jesu kuti akundewo wakaipa akamira mushoko akati zvakanyorwa zvichinzi. Kureva kuti aienda back to the mind of God. Zvino pfungwa yaMwari yaungafambe nayo nderiri. Kune ushumiri unogona kukufadza but unokupotsesa zvakafambirwa naJesu. Nonzwa munhu achiti zvenyika zvina nebasa rese takamirira kuenda kumusha, Ishe vari kudzoka manje manje. Ndakati ukangonzwa munhu anoti ari kudzoka ndiye ukuzomirira kana apedza womubvunza kuti asi wakambouya. Akati kuti vaimboingei pekutanga. Nokuti kune umwe ushumiri usazive kuti akamboingei, waakuziva kuti achadzoka. Iyoyo manje yopa vanhu nhamo, ende munhamo iyoyo wonzwa kugutsikana nokuti achadzoka. Don't worry, ndezvepasi rino. Inzwa nyika nekuzara kwayo ruoko rwaJehovha. Satani haana chaakasika, iye akatosikwawo. Nyika nekuzara kwayo ruoko rwaJehovha. Mwari wacho oti I'm Jehovah God, I give you power to make a world. So now we success iri mugospel. Ipapa wakaipa anotofara kwazvo akawana pulpit ine munhu asingatende kubudirira. Anoziva kuti every demon run a right to operate. Let me show you. Pese pane nhamo mamwe madhimoni anofara nokuti poverty rinenge principle murengi yemadhimoni. Nokuti whenever poverty strikes you can do anything. Aurambe kushaya kukabata unoita zvese zvese nezvisingadiwe naMwari kuti ungowanawo sadza unoita. Kureva kuti every demon rinotofarawo rikaona poverty atenderwa kuoperata muarea. Saka uchiona madhimoni ese ministry yemadhimoni ndeyekuti upenyu hwepanyika usaite, kwete kuti vanhu vasaendekera. Wozotraya kuteerera panoitwa deliverance. Hakuna dhimoni rakati havaende kudenga zviite. Dhimoni rinokuudza nyaya yebhasikoro yemuchato yebasa. Iwo ari madhimoni emweya kutaura mabhasikoro ekuchoka. Ko madhimoni andii kubata zvemweya, anobatira zvinobatika. Hariwani basa iroro. Madhimoni obata basa remunhu, iwo ari emweya. Adi kubatawo zvemweya zvemunhu iye. Ari kutoziva kuti chemweya hachibatike, totomubatira zvenyama kuti apotse zvemweya. Let me show you something.
kana ati Mwari ndipeiwo time naJob, anokunamatai nokuti makamupa zvinhu. Urati ndo mind yaSatani. Things. Mind yaSatani ndeyekuti pane zvinhu ndo pane kunamata kwemunhu. Saka uchiona ataki yake iri pakuti ukashaya zvinhu hapana matiki. Kureva kuti ndo research yaanayo sofa kuti munhu ndikangomurova pazvinhu kunamata kwacho kushoma. Ndipeiwo Job ndimbomunetsa. Atenderwa kuenda kuna Job, iye haachananga one time kuna Job, akuenda kudanga remunhu. Wanzi Job anozviziva kuti ndikatanga ndarova danga munhu ndapedza nani. Ndikamurova kubasa, ndikamurova mumarriage, kana kuchechi kwacho kungouya kuzoregister chete. Haana matemusha azviite. Nokuti Job aipota achipa zvipiriso. Saka wakaipa akaziva kuti ukama waJob naMwari hunopfuura nekudanga uku. Saka ndikataka laini rinofamba neukama, ndichagara naye musha. So wakaipa anoziva. Ndikataka zvaunobata nekuita muupenyu, kunamata kwako kuchashupa. Nokuti chinonzi kunamata kuita zvinotaura Mwari. Manje chinonzi kuita kutoita chaiko. Hakusi kufungidzira kuita. Zoti Bhaibheri rikati ipa kupa chaiko, hakusi kwemweya kutopa chaiko. Rikati batsira nherera harina kuti namatira, kutobatsira chaiko zvinhu chaiko. Zvanzi mumwe kana asina gumbeze rekufuka, hauti God bless you, unofanirwa kumupa gumbezi. Kurati kwane ushumiri hwekupanana magumbezi muBhaibheri chaiko. Saka kurati kana ndine 1, iyo ivhesi handigone kuishandisa. Ndopa mumwe sei ndine 1 gumbezi, I need another one. Iyoyo hakusi kuva greed. Kuziva responsibility yako kuti zvikawandira pandiri zvinoenda kuna vamwe. Give us today our daily bread. Ari kunamata munhu 1 but anofanirwa kuti our daily bread. Chingwa chedu kwete changu. But whenever you ask from God, make sure you are responsible for other people. Don't be selfish. You will never attract answers. Don't be selfish. You will never attract answers. Give us today our daily bread. Kurati neasina kunamata nenzara, chikangosvikira pano atoputa. Ikangova my bread wakuwana. Nzara wacho anoda our bread. Iyoyo ndo model yeprayer, kukuprovira kuti blessing inofanirwa kuuya pauri, inofanirwa kuuya uchiziva kuti I must be responsible. Mugadheni makaparidzwa nenyoka, gadheni raJehovha. Varume munguva yatararama, muchechi yaMwari mune Mharidzo isiriyo. Ichinakidza yakanaka. Nokuti Mwari vakati mukadya muchero womuti uyu munofa. Ndo rakaparidzwa naMwari. Nyoka ndokubva yauya, mukadya mufe. Unoziva here kuti Adhamu aifanirwa kungoti tagara hatife saka tichati. Haunozvinzwa mira muzukuru. Mwari vari kuti mukadya muti uyu muchafa. Nyoka yoyo yoti mukadya mufe. Saka zvanga zviri simple kuna Adhamu kuti tagara hatife saka even kusadya it's okay. But pane mabenefits akawedzerwa. Zvikanzi munosvinura, munova newisdom, munofanana naMwari wacho. Adhamu kuti achinzvera kuti ndakambosikwa sei, ini ndine likeness neimage yaMwari, yaakuparidzwa yakaitika kwete kuti ichaitika.
iwewe unofungidzira kuti uchaporeswa. Wakaporeswa. Oh, let me preach this way. Nemavanga ake takaporeswa. Ndokunyora kwakaita shoko. No mind yaMwari kuti munhu akaita sei akapora. But vanorwara vari kweri hongu Mwari achiti vakapora. Saka kuri kuita missing link ndekuti. That's why ndakapa this. Let me demonstrate it. Ndakati tiri kuprimary tine maths yataipiwa. Maths iyoyo hautsvage answer, unotsvage missing digits nokuti answer anokupa vanongoti 3 plus dash equals 6. Find dash. Yakaoma but ine answer kudhara. Saka uchiona upenyu hwamunhu hwakaoma hune mhinduro kare. Ndijesu. Ikotenza kudai mhinduro ikona. Mwari haana zvimwe zvaachaita akatoita. So 3 plus dash equals 6. Bobva wangonzi find dash. Ukaona daro yareruka. Zvekushanda nazvo wapiwa. Madigits ari tuiwaya. Ndichinobaridza kudai nzwa kurerukirwa. Zvekushanda nazvo ndakupa. Jesu name. Anofanirwa kuuya kuna 6. Saka Mwari vachiti tsvakai Jehovha, call unto me. Ari kutoziva kuti pane chiri missing kwauri, call unto me. Una dash but una 6 kumberiwe. Una Jesu but pane zviri kunetsa mulife yako. So 3 plus ndianouya. Saka kumedzwa netsika yavakaita yandoda yekuti plus akajamba equals anoita minus. To prove to you kuti nyaya ndiri kutaura although dziri maths ndiJesu plus Jesu akaenda pamuchinjikwa. Muchinjikwa ndo plus chaiye. Apa pane munhu pane muchinjikwa pane zviri kunetsa uko kuna Jesu. Akaenda ipapa. Find dash. 3 plus akauya minus 6 akutambudza 3 kuti pawanikwe chakashota. Ipapa ndo panetsa vazhinji nokuti vakauya kuincrease. Gamba increase yagara iri mavari. Pane zvinoda kubviswa kuti vadiscover increase mavari. Mwari vachitokusika uri munhu wekubudirira iwewe. Inzwa, akakusika anogona. He is not a failure. Mwari akarurama, wakasikwa nemaoko anoera. Akakusika murudo nenyasha dzake, akafunga nezvako. Kureva kuti mune zvakanaka mulife yako. Iye asina mukadzi ndiye anga anaye. Adamu akaita nguva refu ari ega vari 2. Adamu bachura aiva nemukadzi. Chii chakaitika? The missing link yakagadziriswa sei? Mwari vakatapudza, vakasubtracta. Adamu akadiscover kuti vakawanda. Mwari vane zvavakasubtracta mumunhu. Munhu akatozoona kuti ingatakatowandisa. So ndichinoparidza kudai so subtracta zvisingadiwe naMwari. Paunokuti nzwa mukadzi akarasa coin akaziva kuti ndarasira mubaba angu handida kubirwa. Munhu wese akasikwa naJehovha une blessing mulife mako yekuti kana Satani haagone kutora. Iwewe ndiwo ungangogona kurasa. Ende unenge warasira mumba. But we thank God nokuti mukadzi Bible rinoti akabatidza mwenje mumba. And who is the light? Christ Jesus is the light.
akatora Jesu akati Ishe ivai controller weroom ino nokuti darkness ndoranga richimbotonga rikandisvitsa pakurasa. Light inodzinga darkness, ignorance inodzingwa neknowledge. Nokuti nzwa kutsvaka coin mumba munerima, it takes time. Saka tiona zvako zvitange zvanonoka. Tsvaga unotsvagawo zveshuwa, uri type yekutsvaga. Izvo zvikukubvunza so uri kutsvaga zveshuwa. Unedza uri kutotsvagawo chimhanyisa. But let me help you on this note. It's good kuva anotsvaga muchiedza. Zvakanaka kutsvaga pane light than kuva hard working in darkness. So akaziva kuti shungu dziripo, but pano panodiwa light pano. I want to tell you, mulife hama, acquire zvese zvaunofungidzira kuti ndikava nedegree, ndikava nezvakati, ndinobudirira. But one thing you must not forget to acquire, the grace of God. That's your life. For thy word is a lamp unto my feet. So kaunadzo iwewe, but kuti dzidzive pekutsika, you need the word of God. A degree unaro iwewe, but uzive kwekuapply, you need the word which is the light. Saka unochema nekwauri, nokuti hakupindirane nezvauri, but ndiwo wakapinda ikoko. Ekanipasiye vachishumira unoshinzwa kuti kanenge karafa. Akabatidza mwenje, panonetsa nepakuti abatidza mwenje haana kuwana kwei, akaona bhurumu akatanga kubvisa marara tsvaira. Iye kusubjecta ukangoiavoida chete, shoko rikauya mulife mako rikashaya charinobvisa, hauna chaunowana. Shoko rikauya mulife mako rikasakumisa kuchiva, kuba, ruvengo, I tell you, izvozvo ndo zvinenge zvakavhara. Saka shoko kana raramo, mukadzi akawana chi mutsvairo, kwete koini mutsvairo. Uda tiudzane pasaidi pako kuti makauwana here mutsvairo. Nokuti vamwe vari kungoda koini chete. Pano tinokupai nemutsvairo nemutsvairo. Vakati isu hatishandire, tinoparidza zvinoshanda. Nokuti unonoita wega zvichitoita. Vanoshandira uite wega, zvakaitwa iri moto kupedzisa. Maya pano ndiri kukupa chekutangisa kwete zvokupedzisa. Starting point inonzi start gospel. Abatidza mwenje akatanga kutsvaira mumba make. Apedza kutsvaira akanyatsosecha, akaiwana. Bati chinhu chinongoshoka, akatanga kuziva kuti koini rarasika asati abatidza light. Hazvitomboda kuti uparidzirwe kunzwa kwazviri. Wega unotoziva kuti aya ndo ma1 macho. Nekufunda kwandakaita kana ndiri kudhonza ndo ma1 cheche. Izvi hazvitomboda revelation zviri pachena. Hazvidi pastor kukuudza kuti hauri kurarama husiriwo hwako. Wega unotoziva kuti uku kukiyakiya. Let me show you something. Kune vakadzi tu vaigara musame house, vakabirana mwana. Mabiro acho they are very tricky. Ahambe zvekukusiya usina umwe. Unobirwa mwana osirwa mwana. Unobirwa mupenyu wopiwa akafa, but wapiwa size chaiyo yabiwa. Akabirwa mwana anakupiwa chimudhara, akapiwa size yabiwa iyo.
pane kumwe kubirwa kwekuti tinotoda revelation kuti uzoti life yangu ndakabirwa. Zvekuti unongochiita zvesaizi yako but zvisina life yetype yako. Mukadzi akatozoziva pakuyamwisa mangwanani kuti haasi wangu chikonzero, haasi kunwa. Yes, it's too late. Kuyamwa anga asingayamwi. Ndoba akazoti changu chipenyu kwete chakafa. Size ndiyo, but say life is simple. Basa ndiro kopunducho yakaenda kuti itama questions iwayo. Marriage ndiyo, but kurohwa ukindala. Takauya kufaitira kuti kurudo. Mibvinzo yoyo inokudza kuti pana akati chinji. Vanhu nekuda kwekuti vakadzi ava kati dzetapo of a church vakaenda kuna Mambo Solomon. Today I'm preaching the one greater than Solomon. So you are on the greater side. Jesus is greater than Solomon. Solomon akatunga nyaya yemwana akaunzwa mupenyu. Haana kumutsanga akafa. Manje wandiri kuparidza inini newakafa anomufa. Kanari Solomon anongotonga yemupenyu auya. But Kanari Jesus is the resurrection and life. So do not worry. I'm preaching the one greater than Solomon. Amen. I'm preaching the one greater than Solomon. Kana vanhu vaiti zvako zvafa zviite. Thank God for Jesus. The one greater than Solomon is the resurrection and life. So vakadzi vakaenda neaba wacho ane nharo kunge asinobviraba. Usatambe nemweya yechina. Inoita nharo kunge inoita on your life. Yeti yakauya palife yako kuzokupamba. Usatonzwa mweya yechina achiti ndewedu. Pane iri munhu akasikwa nemweya yechina? Hakuna. But sei painodzingwa ichiklema kuti munhu wedu nharo. Mweya yechina ine nharo. Munhu wedu ndewedu, makamusika ini. Si. Sanoita wenyu papi. Iwe munhu akakushandira asi munhu wako. Mushando wako. Mweya yechina yedu kuti mushando wedu zviri nani. Mainozoti ikadaro takutodzingwa fasa. Ndovati munhu wedu. Sane mukadzi aba mwana wemumwe akatosvikawo kuna mambo akati iri nani kundwe tichiri panza kwa mambo kwacho toenda although ndiri wrong but toenda sachona kune mweya yechina inopinda newe chechi inopinda newe ugara newe pabhenji roparidzwa ichiramba ichiita nharo newe pabhenji haisari panza inopinda mukati yotanga kukutrika iri mukatimo kuti zvataura zvisi apa waakuvharwa. There was a debate in the eyes of the king. Solomon achida kujaja nyaya neaba wacho ane nharo. Satambiri mwechi. Ichikutambudza so ichikunetsa ichikuti uri wangu ichikushaisa basa ichiti nde wangu. Ko kana ari wenyu ndakumita so. Usiri kurorwa mweya yechina chiti mukadzi wangu. Kana ari wenyu sei mamusiya achidai isaide kuti hausi wavo vari kukushandisa. Samukadzi aba mwana aiva nenharo aitotiwo nde wangu. Life it's a battle. Pakutodiwa revelation iri greater than nharo. Nokuti nzwa pacompetition yenharo mukadzi anga abudirira zvekutoti vacho amai vabirwa vanga vatoti mupei. Saka uchiona umwe akadesigna life. Ndikutaurira kana ndikuparidza zveshe. Saka uchifungidzira kuti zvako hazviite ndiwe wakafunga kudaro. Zvinoita. Amen. Amai
vabarirwa mwana vakanosvika pakuti mupei. Why? Mwechina ine nharo zvekuti ukapusa unoipa. Shuwa kuti kusumuka kuenda kwamama, kutosumuka kuya kuchechi, wa muchechi woti tingaitei, tiri venhamo. Kurisaina mudavo. Pane zvaunofanirwa kuita bururu kuti nhamo iyo ipere, nokuti kuna Jesu akava murombo kuti wakapfuma. Pane zvaunofanirwa kuita iwe. Iwe ni mwewe, don't resign.